Wana ngaigare mashure. Wamwe mese endai uku. Simon. Tinoona kwana baba apa chete. Kwana baba ko. Mimi manje. Valentine. It's okay. Right. Maita 5 ka. Kuda 4 vamwe ndiye mashure. Kuda ma 20 dollars. Mbozha nare maisa pa silent. Tokumbirawo vasina kusunga musoro vatisungirei musoro. Eh, watete. Dai, watete. Madzishe munodii kusiya mapurisa achiita basa ravo riri ruzha? Makadaira ruzha racho ravo ranyanya manje. Nokundo Ndiani? Wamwe. Munhu wanicheta bhadhara. Ndosungira pa. Wamwe. Anditsanangura kuti tsamba yenyu kuti chii? Ndikureva kuti National Council of Disabled Persons membership. hamupari mhosva here? Hapari mhosva here? Court case. Haina kumbotaura izvozvo. Wewe marida na baba yenyu ndinosara. Ndakupa chenji. Tsvimbo iyi makati mari. Ndamuti tsvimbo iyi panza. Vanhu tichidzomera dzika pasi pedu. Unomutopinda nematsvimbo vanhu vakaremara kwete mene tsvimbo ndedzenga. Ndiyo marida reikonosa. Pandauya panze apa ndichitaura pai mamuripo ndichitaura nyemari Kamudare. Ari kunzi ishe zenge ndiani? Changamire, mhuri iri pamberi penyu yaunzwa naishe wenyu Ishe Zengeni, iri mhuri yekwaMisau Valentine Stanilisius Francis panewo Trimosa Nhondo ndiwe nyaya yaunzwa naishe wenyu pamberi penyu nyaya ndeyekuti huya nemhuri yako tigadzirise zviri kunetsa mumusha Uya nembowo dzako zvitupa nemari dare izvi zvaitwa izvi. Nyaya ndekuti varume ava ari pakati Sanundu. Vana vake vaiforoma zvidhina. Vaforoma zvidhina kudaro vakachera mapfupa. Saka pacherwa mapfupa kudaro ndakazodaidzwa zvikanzi ah ndochiitiko chiri kukacherwa mapfupa ndasvika paita vanhu vakaungana. Pakuungana kwakaita vanhu tichiedza kuona zvafamba sei ah fukurai tione zvapakaita papakamira sei tikati ah vharai tazoona apakaita saka vanhu varipo vanhu vakazongotanga kuimba imba nziyo dzaibwa ipapo dzavaita dzichimwe ndopakatanga kuratidza isa nhondo kuti abudirwa. Vanongotenderera. Saka ndaitowepo ndakagara. Pakachizochiratidza kuti vanhu vakanga vachibudirwa mhuri iyaya vakazenge watowanda. Mumwe nemumwe wakuita zvake zvavaita. Saka mukuedza kuteerera nyaya ndakabata vachitaura kana kuchitaurwa nemhepo idzodzo. Nyaya yekutanga yainzi pane gona rainzi riri mugona, ndo nyaya yakaita yekutanga. Nyaya yechipiri yakadaidzwa sabhuku Mirisa, vakanzi Francis, Francis, Francis katatu. But naye Francis mukadzi waValentine wakaisei kutaura mukadzi uyu wakamuita sei kutaura mukadzi uyu apawo mukadzi waValentine uya akafa nekupona. So ndo mashoko akaita akabvunzana vanhu vachipindura. Saka nekuongora kwandakaita ndiri pano, ndakaona kuti zvasingaite kuti ndinyarire nyaya isina kusvika kuno uye imi musina kuziva uye mhuri iyi kuti yaizogarisana sei. Uyo atongonzi wakaisepi mukadzi mukuru kuti wakanga varipo pamwe vane umbowo mabatiro wakaita pamatsananguro akaita mhepo. Saka ndakati ah, chirega tiuye kuno nyaya inyatsojekeswa kana kuti ibude zvakanaka kuti chii chiri kunetsa kana chii chaita kuti vanhu havabude, nekuti vaitobuda vanhu vane nhamba kana isingakanganisa vanhu 7 vaitoratidza kuti vari kukarara ipapo. Pane anoda kundotutsira here kana kubvisa pane zvataurwa naishe? Ini ndinoda kupamhidzirana. Simudza izwi. Inini ndinoda kupamhidzirawo. Inini ndakasvikapo, ndakasangana nambuya wanoita zvemabhonzo izvi. Ndiri kutoendawo hangu kubasa kwangu, zvikanzi, "A, ndiri pano, wari kufona pafoni." Ndikati, "Muri papi?" Zvikanzi, "Ndiri pambuya Chagonda." Ndikati, "Ndiri kusvikapo manje manje, ndichapfuura ndichienda kubasa kwangu." Ndakatakura gasi yangu kuda kunama madhoo. Ndakandosangana navo pachigodo, zvikanzi, "Ah, tiri kutouya unobvisa mabhonzo." Ndikati, "Ah, munogouya unobvisa mabhonzo ari papi?" Zvikanzi, "Ari mako muno." Ndikati, "Aiwa, munosabuko muno ndakauga imi mungazozive mabhonzo manga maziiswa nani?" Zvikanzi, "Ndakafonerwa ndichinzi uya kuno." Ndikati, "Aiwa, wakakufonera ufanira kutanga wanditaurira inini kuti kana miganho yeminda ikanetsa ndinoenda kundowagadzirira ndini. Ndaifanira kuziva ndini sabhuku wacho kuti pano paita mabhonzo, uchidaidza ishe totarisa mabhonzo atiri pamwe chete. Inini naishe ndisu taifanirwa kuzofonera kuti imimi muuye uye." Takatotadza kupindirana nambuya iwawo. Ndikati, "A, inini handisi kuzvinzwa, itai muite." Zvikanzi, "Saka uri kushora zvemagamba here?" Ndikati, "Ini handishori zvemagamba nekuti ndo zvatakashanda tichiita chidzinga muno, saka handizvishoriba." Ndakandodzokera ini fanika pandadzoka. Ndikati, "Mbuya, hendei." Zvikanzi, "Hapari kuuyawo hurumende nechii nechii, saka tinoda sabhuku." Takabva taendapo zveshuwa, takasvika tikaona pasina vanhu. Patagara patakudaidza mukomana wacho, bva auya, anga ari pamba pacho. Tikati, "Wana baba?" Kanzi, "Vari kumbawo." Kati, "Angatiendei ikoko." Tasvika ikoko zvakanzi, "Tamirira ishe pano." Ndikati, "Ah, ishe ndakavafonera nezuro, wakati nyaya havasi kuiziva." Kanzi, "Aiwa, ndakavafonera, ishe vanozviziva, wakati vachaunza kudanidza masabhuku nemese muchitaurira." Ndikati, "Indotaurwa naishe, kwete kuti ini ndindotaurira ishe kuti panapa munzvimbo yangu ino ndaona zvakadai." Zvikanzi, "Aiwa, ndizvozvo." Patamira takagara fani, pawazofona manje iwa kuna kuna kuda kuti wafoni mari yaramba, pandafona ndini. Ndikati, "Chakamire mamirirwa kuno." Zvikanzi, "Handiuyi ikoko ndisina handitaurira izvozvo. Ndiani ndaifanira kunzwa newe? Handisimudza ndiani?" Ndikati, "Mbuya, inzwa zvekutaurwa newe, oifoni taurai naishe." Kanzi, "Handisimuki panapa ndisina kuombera." Vakabva abva. Ndikati, "Nini ndangonzwa nyaya yako panapa, inzwa kazvinotaurwa naishe avo. Ndadai takazvironga kare, takadaidza ishe, takadaidza wedistrict, ndozvandinoziva ini nemachairman, zvinozvo zvisina kudariba." Zvikanzi naiye, "Ndakuchienda kunodini, kunotora kundoronga nemukadzi wangu kumba." Achibva aenda, paadzoka akati, "Mbudzi ndaiona mbudzi iripo, tonga pana gondo." Ah, munoma Hey. munoma hamuna izvozvo. Baba, apa panogara munhu mupenyu, hapagari mhepo ba. Uchaenda kumhepo. Eh, muchaenda kumhepo. Apa panenge pane munhu apa. Uchaenda kumhepo. Saka vadaro so wakataura gondo, vandotakura isha avo, vobva vauya, waratidzwa mbudzi yavo. Ndikati, "Wazvionaka kuti maita mistake ka? Ndingadai musina kudarika, ndingadai takaronga nyaya yedu panapa. Zvinoona zvavakuita, vakubvisa mbudzi, vakabvisa mbudzi yakaenda ipapo." Anzi, "Handi tinofuna mabhonzo." Vopfuna avo maivo vanoita basa ravo. Kati pano pari kuuya hurumende nechii nechii. Ko izvo usina pini? Ndikati inde ndiri kuenda hangu kubasa kwangu, kanzi enda utore pini. Ndakatopira kuenda kumba kwangu kutora pini yangu iya, ndobva ndaisa pana, kanzi very good, wakuya hurumende pana. Tagara kudaro so wafukunura vakomana vapfuna makomba ndombokatanga iye zvaandikuita izvo zvezvi kuti uko ozotera vana wacho wese wabva wabudirwa wese nemuroora nemuroora. Ini ndakatomira kudai vakuimba dzimba dzemagamba dziya dziya, ndasukukira kudai abva akuda kuyo kusvika kunditi bate makumba ayo, kubva ndaputsirwa pasi. Ndakaputsirwa pachitunha changamire, pamabhonzo anga afukunurwa nambuya, wakanditsikirira ipapo wese. Aina ndisina kuzobata mumwe wacho ngokudaro akanga ari kutonditsikirira pasi. Ndakasikirira vari kunditsingirira pasi wose waripo naishe wakanga wakatarisa kudai. Ndikati muri kundiputsirei? Kana iri midzimu kainotaura kwandiri, mukoma wawapo nhasi, baba wedu wakafa, mukoma wakuru ndi wanoziva nyaya hawapo. Kakanzi hatiri kunourwa izvozvo izvo, hatina kuuya kuzoita izvo, takutoita zvemabhonzo panapa. Ndati manje ko izvo zvaakuitika, honai kandakuwara, ndakatobirwa newachi, handichisina fodya, yandikaitira 20 yefodya yakabva yatorwa muhono, ndikutsikirwa pasi ipapo. Ndakazosimuka ndikati inini hangu better ndiende hangu kumba kwangu, nekuti tendauyawo kuti tione mabhonzo pano tisina kutaura, zvino zvavakunditsikirira ndinozoita matongero apo. Mbuya wakabva ati ndakuenda kunotora hurumende, imimi tinoda sabhuku iwewe. Ndakaenda kudzokera hangu basa kwangu, ndanzi aa ndiwe sabhuku hauti, isu tinofamba nasabhuku. Ndakabva ndagara, handina kuzomboenda vachangamira kusvika izvi. Mukona ndikubudisa 10 to 5 kurai, ndiyo mari, handina kuzombosenza. Pandakamboita kupanopiri wari kuuya, pandazoona wakuuya kuti samoni wakatosvika ndisipo, ndikatoenda kuna mato, ndobva wanzi nemukadzi wangu piwa foni, nditaurai nawo. Ndikati ndiri kuno ku16, taurai nesamoni. Ndikati aipai mai wasaini, samoni akatosainwa namai chizvozvo ndokuile kupanza wandikuita. Iyo wadare. Wakawanda maningi. Mhepo vaendese kuchuru. Kuti hapana chatingatonge, tione kuti pakamira sei. Saka mabhonzo acho achiri panze? Akangofungwa pakadaro, mbuya wakati ndikuya pandatomira kuti handichaende kubasa, vachauya. Vanhu vanoti ngechi Mbuya wakati hanzi anofanira kuite magamba, hanzi wangu wabata gamba, vakadaro vati tabata gamba iri, ndiro ndiri kutaura naro, wati iwo gamba iroro ndiro rabata kuti uye mwoyo. Vanhu vakawanda ndemunhu. Takangoona munhu umwe chete ndiye akabuda musoro. Ndevanhu vakawanda. Ndevanhu Vanhu vakawanda. hapana ane nhoroondo yacho. Aiwa. Vana zvedu vatakabvunza pane asi mabhonzo ndevanhu vakawanda. Hapana ane nhoroondo kuti wakamira sei, hapana. Ah, hapana mbuya nenhoroondo. Ndakangopira nyika nemi, ndakangobhuyira vanhu ndozvakadai. Alright, endai kuyo kuseri kwechuru, toona kuti unofamba sei. Murume wondobuda ikoko zvonzveri mamuno wakuti Asati apera, changotanga kuda henyu. Chisimuka henyu, uyai kuno. Mari munoita mari kuti todini? Uyai kuno. Tiudai mari yacho, hawana kuanoenda wapi? Avo vakamira kuzvomukuru ane tsvimbo varikutaura taura yemudzomu. Isai mari. Mboga. Mboga kutaura. Umwe. Taura. Umwe. Taura. Hey, next. Pashuta 20. Taura. Tipei 20. Muende munopedze basa renyu rinopera. Mapurisa ngataure munhu. Tipei, tipei ka yasara. Tipei chimwe makokora mari. Ye kutaura. Taura. Nai, tipei katoni. Eh? Oh, basa ra 10. Mubatsirwe dambudziko ripere. Zviri kukufadza here zvinhu zvakadai izvozvo? Eh? Zvinonakidza here izvi? Saka basa ra Tipewo 4 dollars. 4 dollars. Tipewo 4. Eh, tikuti mari. Eh, hakuna kwainoenda pasina mari. Chimutora imi. Eh, endai naye. Eh. Ane vanhu kuremba.